Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe iko zvine zvinhu kutambira nyaya pari kunzi Dr. Walter Mzembi vari kunzi vasungwa kuZimbabwe nevanhu veZAC Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Patanga nyaya yacho yambobuda pachinzi unconfirmed rumor is saying former G4 kingpin and former Minister of Foreign Affairs and Dr. Engineer Walter Mzembi is in police custody. Sources say he landed yesterday evening from Zambia. He was spotted but it was more like a rumor. And then ndambozvinyora pa green pangu pa channel pana kune vazviona vari kwasa kupupura but ndazozvidelete because I didn't want to publish zvinhu zvokuti munenge musiri kunyatsoziva kuti what is going on, zvinhu zvinenge zviri unconfirmed. But now ndazonyatsomuka ndikachifambira mastreets munoziva kuti inini panyaya kana ndatozvida kuti dzifambira ndonyatsofambira ndichinyatsonzwisisa kuti muye muchiziva kuti chii chinenge chinyatsoitika. Saka nyaya iripo pari kudzizvoni it's now it is confirmed according to my sources. Vanhu vanenge ndafonderana unoziva kune vamwe futi kuti vanenge vachitoshanda even muZANU-PF vanotofona sometimes vachitaura kuti ningadai and you know the reason vanozviita vanenge vachida kubuditsa makuhwa avo kuti vadonhedzane vakawana information about chinchi vanongokanda chinyarara kuti chama ndozvikutoitika iko zvine zvibuditsa nyaya yakadai. So it's now confirmed Mzembi asungwa neZAC Zimbabwe Anti-Corruption Commission achisvika nezuro achibva nekuZambia. This is the situation. Vanhu veZimbabwe vanga vari kupopota zvakanyanyisa pamusoro penyaya iyoyo vachitaura kuzvoni imimi muri kutaura kuti Mzembi adzoka kuZimbabwe because Mzembi munhu wekuti akanga abuda muZimbabwe ari bitter. He was bitter like all of us. Anga atijoina pachidhiri chedu chebitterness cheche. Saka pakuti joina pakaita pabitterness iyoyo akabva atanga kuti okay, now chandakuda kuti ndichiita kuti ndichimira nemaZimbabweans tichibatsira kuopoza ZANU-PF nevanhu vese vari papapo nekuopoza Emerson nemhuri yake netimu rake nezvigananda zvake ndo zvangu zvanga zvakuitika. But now tiri panyaya iyoyo ndo paakupisa nyaya, ndo paakunetsa nyaya izveso manje pakunzi mukomana vamubata vakamusunga ndo nyaya iri kuitika. And maZimbabweans vakawanda vakutanga kutarisa kuti chii chiri kuitika. But inini pandada kuongorora nyaya iyi zvazviri kureva ndezvekuti kana vari kunzi mukomana akaenda akanosangana naPresident Emerson Mnangagwa zake zomutera bva zonzi ida kunomubata, nyaya inenge inyatsoripo chaiyo yandakaongorora ini ndakaona kuti is the way of cleansing yavanoita muZANU-PF kana kuti yatinoti catch and release, kuti iwewe unzi une bande vanhu vanosara vachipopota but ukabatwa obva wazonowinira nyaya yako kukoti onzi ningi haana mhosva muregedzei musiyei. Normally ndo zvinonyanyisa kuitika muzvinhu zveZANU-PF. That's why urikuona kuti vanhu hatisi kumbonyanyisa kuzviitira simba kana kuzviitira power zvesezvo zvekuti zvanaota Mzembi vakanodai so because as of now tikada kutarisa Mike Chimombe and Moses Mpofu vachirimo mukati but zvavari mukati mamo vakagariswa nekuda kwenyaya dzakabuda street light tender and presidential goat scheme. But presidential goat scheme panyaya yacho pari kunzi state yakano withdraw macharges aya ku street light tender zvekukanzwa ruchinji something like that but kwakasara macharges presidential goat scheme. Iyo presidential goat scheme pari kunzi mari yacho yakapindira nemaaccount maMnangagwa ino ndo panga pari kunetsa nyaya. So takatotarisa nyaya yacho it was more like a punishment. Vakamboenda vakano apply bail vakanonyimwa vakanotenderedzwa state yozongomuka yakati ta withdraw nyaya. It's something else chekuti panoda kuti tinyatsogara pasi toonesana kuti tiri kunyatsoitiswa zvakaita sei nevanhu ivava ndo ndakazvitarisa. But let's watch the space timboona kuti Mzembi wacho varoda kumuita sei because vanhu vanga kutoimba rumors kuti G40 is back, G40 iri kugadzira ma streets and pakafamba another rumor pari kunzoni Jonathan Moyo is about to ngirikini ari kutonegotiate kuti akwanise kunge achiita se achidzoka munyika munozvona. Saka Jonathan Moyo ari kunzi anga ari kunegotiaterwa na Dr. Grace Mugabe, Dr. Amai, former first lady. But former first lady vari kunzi pavakano negotiatera nyaya yake pari kunzoni first lady, current first lady variko iko zvinezvi ameno kuti ndamai vani vavo but amai vana Shoni and something mukadzi wa President Mnangagwa akaramba kati zvinhu zvakadaro hazvisi kuzoitika. Ari kunzi ndiye agari kutsika madziro achiti wo makasa pana jonzo ipapo apa mirwe ndo nyaya yacho mamirire yanga yakaita. Saka iko zvinezvi regedza timboona Mzembi auya maybe kana kuti varida kumuita munhu weexample I don't understand, I don't know kuti chii chavarida kuitika. But what I know is ZANU-PF inoita inonzi catch and release. That's the way of cleansing mabande kuitira kuti kana vakuda kuzoshanda nezvonzi haana mhosva ingaona akaenda kukoti nyaya yake ikatongwa yacho yanga bande ranga riripo rikapera. Handisi kuziva kuti what kind of strategy yavanga vari kuplana all along but yo
I don't know. And let's watch the space. Guys, mbono zvichafamba sei. For now muri yeZimbabwe ndonyaenda kakubatirai. Kune vari muSouth Africa kana uda register company yako usina work permit kana start permit, bata education research vanokuregistera company vobva kuvhurira FNB business account. Zvakatooma kudai so. Fonera Owen iko zvinezvi. Zvinhu zvako zvinokwanisa kubva zvatongokuitira kana zvobva zvatofamba ipapo. For now, sarai makateerera ndine munhu wandoda kuti mungonzwawo zvaari kutaura mumwe muZimbabwe pane zvinhu zvaari kupopota zvaari complain. I want you to listen very careful. Mozondudzawo zvamuri kufunga comment section. Nyika dzavari kuenda vana Mnangagwa vachindotengesa maminerals eZimbabwe nekundotengesa upenyu hwevana veZimbabwe. They are wealth and billionaires because of their stupid thinking. And what can I say this? Zimbabwe is supposed to be far. It's one of the African countries who started to have a technology for the registration of the car, starting from Flower. You come to South Bay, you come to Mashingo, and the whole African continent, they start to have some registration. But look at them now. Even a traffic cop, he have a book to his mouth, to write a ticket on his mouth, and to say, we charge you for this, such amount of money you have to pay for the fine. But they don't have even a book. You can show your rules, the price of the rules, what you're breaking. You can pay a fine. They don't do that. And some of the money, what are they dishing out there? You have to save some citizens without any fear, any favor. It's their job. But now you see what are they doing in Mfanakule? They are busy to be arrogant and denying for their job. What are they supposed to do? To done to the citizens? What exactly a permanent job? What are they have? What are they doing for now? They have a race with the citizens. The race. Who is this and where is why he speak like this and where is living? Dzimwe nyaya dzanyoka yamabhunu kana tikada kuti tinde pachokwadi mucomrade wedu nyoka yamabhunu. Zvinhu zvaifana kutorwa neparty. Party, not a political party, a party. Kana tichiti party inoreva zvakawanda. Party reZanu PF, party rimwe divi reZanu PF. Kuti okay, mukomana takunzwa mashoko ako, tachinzwa chichemo chako. Uya tigare pasi newe. Then they have to sit down with the people. They have a brilliant mind set to put the country forward. And they ask him how we can rule this country and how we can manage to do like what you say, like what you want. Okay, you say I'm old. As a young person, give us the idea to put the country forward and the citizen forward. But they don't do that. Now they are coming to the issue about where is, and everybody or somebody you knows where is Nyoka Yamabhunu. We guarantee you for 250,000. That is how are they working with people. It's Mnangagwa, nevana vake, nezvigananda. They do that. But they don't come to the table to say, okay, the way you're speaking, boy, young boy, we love it and we hear you. Like, my opposition, Marara. As a trash or as a bin or Marara. Tell us exactly
what we want to deal, or to deal and putting the country further with your advice, with your mind, brilliant mind. Nyoka Mabudu Babageza, they have a brilliant mind to put the country further. They are supposed to give a position or a job or time to Babageza na Nyoka Mabunu to dealing with people that have a corruption. Then they can see how are they manage to control these people. But they cannot do that because also Mnangagwa is on their scandal of corruption. Army, they are on the scandal of corruption. Police, they are heavy on the scandal of corruption. Why I say police and army? Till now, they are promoting a person. You killed people for the demonstration, for the election from 2018 until 2023. A person you promoted now to be a major or a general major, what ranks in army. You didn't defend ZANU PF and Mnangagwa 2023 for a while and for a long. And if you can go and beyond of this story, you can find a true story about that guy. Beyond and true, you can find even a true story. Maybe he have a complaint about guys was working on the rural area and to intimidating people and to harassing people, and where is my payment? And they are scared. In other hand, they are scared for that word because there was using. Now they are scared. Now they say, okay, let us do this. We're promoting you to be a big person, to be have a big position in the army. But you can have a big position in the army, but you don't have a big salary to the army. No matter you retire today, you don't have nothing. Like they have to know because we speak with the experience. Where is Sanyat? Is one of the person was defending ZANU PF and some other people. They are still hiding underneath of others. They don't put their voice on top because they are not the system and they are not their role. They are did play for a while. They are hiding. Some countries they are giving people that even no matter we are not working or working, Zimbabwe is supposed to be far. If there was a good leadership, the problem it is you remove Mugabe, you say was surrounded with criminal. Now you put again another person. It's more than surround criminal than Mugabe. That is how we do it in Zimbabwe. No matter you people, as a ZANU PF people, you blaming opposition people to say the guys from opposition people, you are speaking too much and you make a president confused. We are not making president confused. Never ever. Let's go to Burkina Faso now. Yeah. Yakakurova 2-0 emima ZANU PF pabhora. Because bhora ndere ZANU PF. Burkina Faso yakakurova 2-0. Abraham Traore, you started to be leading, to be a leader in Burkina Faso with the age of 34 years. Look how it is. It was 2022. Now we are on the 2025, which means it's three and something years, 3 and something months is leading Burkina Faso. But how is the development? ZANU PF
He leading Zimbabwe from 1979. He do independence 1980 until today. It's 40 fucking 6 years on power. You development to adapting and killing people and speaking nonsense.